Ndabira pamberi pedera ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese shanda zvechokwadi. Nchataura ndezvechokwadi. Iye pacharaswa nemhosva. Iye pacharaswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari ngamubatsira. Pamusoro changamire. Ndauyawo pamberi pedare renyu ndine mukoma wangu kubarwa naye. Zvinova zvandandisingatarisiri kuti tingasvika pano. Ndaifungidzwa kuti tichataura tiri kumusha tichipedza nhau dzadziri kunetsa. Ini ndine takabarwa tiri watatu tiri 4 mumba medu. Umwe mwana wemumba medu mukomana anga ari pakati ndobva ashaika. Kubva kwasara ini namukoma ndiwo wakuru. Nehanzvadzi iri pakati pamukoma neni. Ava ndimukoma wangu ndiye fanoni. Saka tadaro takagara kwenguva yakareba semhuri tichingokura tatina mai ndiye vakasara achitichengeta. Saka takazoti tagara mai ndobva azoshaika. Saka kusvika kwakaita mai mumusha mumba mababa vangu ini makasara mine tsvimbo dzadzirimo. Tsvimbo idzi dzadzirimo dzakagara kusvika manje apa ndingati gore rapera. Ndipo mukoma akandifonera achiti baba munini ndafunga kuti ndakurasa tsvimbo dzababa. Ndikati murasa tsvimbo dzababa chii chaitika? Mukoma akati hapana pandafamba zvika tsvimbo dzababa dzakashata. Ndikati mafamba kupi? Mafamba nani? Akati ndafamba nemwana wangu musikana wani. Ndikati mukoma handifungi kuti zvakasununguka kuti mutange marasa tsvimbo. Tisati tadaidza tete umwe ari pakati pedu ndisu wana tasara wababa. Kanzi kana zvatu mautoita zvinhu zvomashure. Kana zvakatodaro inini kana muchizida tsvimbo dzacho muuyai mutore. Ndikati handitori tsvimbo imi muripo mukoma ndi mukuru. Ndobva apa sister akati aiwa tsvimbo ini ndautodzirasa. Ndobva vandaidza vazofona futi akati ndatenga jira dema, ndatenga jira dzvuku, ndatenga mbudzi nhema. Saka uyai musi Friday tidini tirase tsvimbo dzababa. Ndikati handigoni kuuya mukoma nekuda kwekuti tsvimbo idzi muri kuti maakurasa idzi ndandafunga kuti timbodzoka apa makazvizwa pacho kuti tsvimbo dzababa dzakashata uye timbosvika ipopo tese tiri watatu. Kana tabva tasvika tiripo tiri watatu tozotsvakazve pechipiri nepechitatu. Ndikamupa muenzaniso womwe mwana wasekuru wangu ari kwaZinyembe uko akarasa tsvimbo. Mwana uyu akazoti kuSouth Africa akatambudzika akadzoka iko zvinhu zvaagara paZinyembe ari kugara mukadumba mhuri yese yakatisa. Ndikati mukoma munatichenjera kuti tine nyaya yababa munini vari kwaZinyembe wakatambudzika netsvimbo dzawakuru idzi. Madini kuti mimi musiye zvakadaro ende tsvimbo idzi dzisati dzamadzirasa. Takanga ndati inini pakafa mai ndipfuririsa umba yamai musiye zvirimo. Tsvimbo dzababa dziri mumba akaramba akati handidi kuti umba yamai ipfurirwe. Kusvika umba yamai yakabva yadonha. Iko zvinhu zvapasina chinhu umba yamai yakadonha airamba kuti handidi kuti ipfurirwe. Saka tadaro takazoti mashume pamberi apo papa ine mwana wake mukoma aidonha. Ndakafonerwa ine ari kuHarare zvikanzi mwana wadonha. Ndikati ndikamufonera iye mukoma mwana runzi wadonha kuHarare. Handizivi kuti todini. Inini vandatsvaga munhu ari kuHarare ari ukama. Ndikati endai panzvimbo pakati parunzi pane mwana wedu wadonha ipapo. Saka mukoma wekuHarare apo wakasvika munhu yato amuka zvikanzi wamuka tasvika waenda. Ndikati saka chibatsira ipo please mupeipo mari aende kumusha. Ndini ndakavafonera ndichiti mukoma kurunzi mwana wadonha asi ndaadvisa kuti mwana ngaadini ngauye kumusha kuti kana paine zviri kunetsa tizozwa kuti zvingabatsidzwa sei. Saka mushure mekunga tsvimbo dzaraswa nezvekuti jira rambudzi yatengwa nezvese zvatengwa inini nehanza dzatina kuenda because takati hatizova matangiro azvo. Saka takazoti tati gare takazoti inini nehanza takaenda kuna mukoma tauya pamusoro pezvinhu zvamaita izvi. Tiri kuti tikazoonawo mwana unonetseka mumusha tinozoti kudini. Akati hapana munhu anombonetseka nazvo. Ndikati zvakanaka. Ndobva tagara ndifunga pakaita 2 months. Muzukuru wangu ndobva atanga kudonha. Anongodonha zvokuti ndakamboya naye panapa. Anongodonha aibva angoti zii. Ndobva ndabva futi ndakaenda nemwoyo werudo ndikasvika ndikati mukoma ndauya ndine mwana uri kudonha. Ndauya panosvika kuti imi ndimi baba. Iye akati handisiri baba ndiri mukoma wako. Inini handisiri baba wako ba ndiri mukoma wako kwako. Ndobva tagara. Iwe tazodzoka futi. Mukoma taita dambudziko nemwana uri kuramba achidonha. Saka ndobva tazombodaidzwa kuya pano padare rachangamire pano. Apo takasvika paine vabatsiri. Nyaya yedu haina kunzwika.
Saka wabatsira kungaripo wakangoti pane nhau dziri kunetsa, asi nhau dziri kunetsa tichamboedza kubatsiridza mwana. Kana tabatsiridza mwana, mushure macho tichada kuzoti tizoe kumba kwenyu tikugadzirire. Saka kubva ipapo ndifunga pane we are the third month. Mwana uri ndoita the same thing. Mukoma wangu wakafona kamwe chete kuti mwana uri sei. Kubva ipapo nanhasi haafoni, haadini kana kubvunza abvunza. Saka ndo nyaya nayo pamberi penyu changamire kuti ndisanangurewo kuti tibatsirwe, because tikada kuti tifambe kuti ngatifambe tiri tega ndiri kuona tinotadza kuwirirana, because yanenge kuti apa tingatenda kuti ndimi matobvapo kuti maamabvapo kare kare. Saka maakuti ndifambisa momabva. Ndo mashoko changa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvese zvechokwadi. Zvimuchataura ndezvechokwadi. Ndikayepa nemoto. Ndikayepa cheriswa nemoto. Mwari aribatsira wangu. Mwari aribatsira. Pamusoro changamire. Munin'ina wangu watsanangura zvakanaka. Paanga achitaura. Panapa zvetakadaidzwa tsvimbo ichokwadi, ndakati tsvimbo inini wakatanga kunesa nyanga. Kuzamba nyanga pana patiri kuziwa. Ndochini chakatanga hana kutaura ba. Kuti hamba nyanga pana patiri kumbotisvike tese. Mataenda tese nyanga. Taenda nyanga kuya hapana chakabuda. Anditi wakutotuma hanza dzimwe yedu kuti ende mobate uyo kuti ndiye unazo. Ndiye une zvinonetsa. Andimuona ti nyanga. Hana kuti pataura ba. Tabva nyanga wabva uya futi kumusha na tete kazi mukoma nyaya iri pano ngekuti tinoda kuti mai zvaakafa kuti tiite chenura yamai tibva taita tsvitsa yamai. Ndikati munaziva kuti ndiriwe chechi inini mungozondoita henyu makagara apo kuti ndiri munhu wemethodist mungozondoita henyu makagara apo zvamuda kuita. Wakati tapedza munin'ina wataurwa pakati pedu wakashaika kwatira kuti tafuti nyaradzo aminikani chenura netsvitsa zvese izvo munoita henyu. Handiti ina inomboramba kuti musa wake umba yamai ina handine pakatoitawo padondo udavaru kuti tiri kuakaumba. That was a different story altogether. Wasuta zveumbaba wauta zvechenura masoko echenura ndio ndakati munoita henyu asi inini ndi munhu wechechi handimapaona zvakanaka. Zvino tauya futi kubva amangara futi kunongwa mutasi musi wa1 tatiri panapa hana upataura futi musheba kuti chiremba wakauya pano wakati ndiva kutanga ndaatenda mwana uri kurwara takagara futi po panapa. Tabva taungara panapa musikana abva adaidzwa toti mwana muzukuru wangu kwazi iwewe ndiwe uri kurwara kasi kuru abva adaira kasi ndiwe uri kurwara ndiye uri kurwara uri kudini ndichiremba wakabva kunyazura kana ndisingakangaidzi kuti handizivi anozotora mapatikula awo kwazi izwai uyu mwana uri kurwara isatanism panapa haasi kududza baizvo isatanism iyi vataisiwa foja mumako nachiremba uya neshizha remuhacha kwazi hwidai foja kudai kuti dwi tavata hwida foja redu tese tikapera kuutsira panapa kwazi hapanawo nemhosva imimi muri wadoko netsvipo dzana baba wenyu hamuna saizi nadzoba. Ndichiremba wemukadzi wakabva kunyazura zvakanaka. Tiva tandobvunza hatizochawirirana ba chiremba wana upera kutukana zvakudi ipo pana musi wa1 April haachadudza pa kuti takazwa kuti mwana satanism kwazi nonga vatora mwana ndipei mwana ndiende naye kunyazura ndichiremba ndinoda 150 yekuti muchengete mwana wenyu ngokuti ndoti ndikarapa mangwanani ndikuda kudaidzwa handimambo ndioenda ndozandiyapa zvemanheru mamene kuti musazomubvunza kuti ndiri kunyepa here. Zvino kubva ipapo waenda ikokoko ndipo ndiri kuzi handisi kufona apa ngokuti inini ndinofona sei iye vatora wana wesawa unotora zvaarutaura iye zvino hatina kuchingamizana kutoti kunga uri kundiakiza kuti inini ndine zviro zviri kurwadza. Ndine mwana wangu manje wakadona uyu mwana wangu wakadona asi handipoindi munhu ba kuti iwewe ndiwo wakonzi uyu wakadona 2 days ago ndoenda kuclinic kazi we are suspecting
kuti ipfari. Saka ine sindaona mari kuti ndiende kwa dokta. Ni munhu ukati iwe warwarirwa wautonongedza kuti uyu ndaunongedza kuti uyu ndiyo ndizve uyu wangu baba munini uyu wakati tiri tadaidzana titega uyu uri pano unonzi Givia Zimunya wazi zviripi ndakaona nyoka mugadheni nezi ndaona nyoka mugadheni izoti matre nyoka yese yapi kwasi iyi yapani ona muri kuona kuti mweya wakuzvarwa mukati hazviitwa kwasi ndakaona nyoka akutorawo point yake tiri mudare kwa Zimunya kwacho uyu pano unonzi Givia Zimunya kwasi ndikuamba ndinoona nyoka ndizvereona madzishe waye kuti mukaona nyoka tabuda panapa maakuti ngeye munhu ndizvere ndaguma changamiri uripo Givia wacho right. Anyway, nyaya yenyu iyi nyaya yenyu ainombonyagura bai, because isusu mutemo wedu ndekuti kana iyi nyaya yechitendero munhu wese ane right yekupinda chitendero chaanoda. Isusu hatikwanisi kumanikidza munhu zvaasingadi. Asi chiripo ndechekuti munhu anokupai blessing yake yekuti ichigo ahead ndiripo. Izvozvo zvinoita because chiri important ndechekuti pamuda kusolva problem yacho mumboti pamwe chete. Ndo zviri important izvo kuti muri here in agreement yekuti tine problem yakati. Because as long as you are not in agreement yekuti tine problem, umwe paroti pane problem umwe achiti hapana problem, it means kuti kwamuri kuenda hapana. And don't be too suspicious netumwe tunhu tunoitika muupenyu. Ngatisangofungira kuti vanhu vese vakafa the next thing munhu kana angofa watoshata. Ayo wamwe munotoita mari nevanhu vakafa uri kupai mablessings nekukuchengetai, midzimu iri kuchengetai muchiita mari. But vanhu tine belief yekuti munhu akafa watoshata. Ayo anoshata kana wakamukanganisira. Kana wakamukanganisira anoya kuhope kana anoita chipoko. But kana asina dambudziko nemunhu, munhu anozvizororera hake. But isusu tine atinoti macultural practices zvatinoti kana munhu afa chinhu chatinoita chii kana munhu achinge afa. Kana munhu achinge afa isusu pachiwanhu toti munhu anobikirwa chenura, anobikirwa svitsa. Ichi iyo it's a practice, it's a cultural practice. Andizvo. Saka we cannot run away from that. Ndizvoka. Saka asi kana munhu akati aiwa doro ngaribikwe asi ini ndandimwe hangu doro racho nenyaya yekuti chitendero changu achibvumiri, hatingati munhu ane mhosva. Because ndochi ibelief yake. Asi dai mambo nditaura kuti bamba waka wasiri kuenda kuchechi wanodzutura. Wakawanda vanopinda Methodist wanomwa asi wachipinda Methodist. The advantage ndeyekuti Methodist haisi chechi yemweya yekuti unokwanisa kuti usvika padova watoti bamba makamwa, bambo makadini, bambo reurirai, haiti izvo. Asi wamwi wakawanda mumachechi anozi hatimwi. Andizvo. Handina wendanongedza asi ndandotaura kuti warimo wamwi. Apa ndawedza kutaura chiya, ndawedza kurakidza ukosha nekushaya dzimwe nguva kukosha kwechimwe chinhu. Defect yekuti mwana kwasa kumwa achingoenda kuchechi muchipinda pese muri wabvuyi mese. Asi achivhiwa kuti ndiri mubvuyi asi ndiri umwa. Asi chechi haibvumiri kuti ndimwe. Iwe uchizviziva zvocha kuti ndinganomwa asi tiri kuimba tese, tiri kurova hosho chese asi chiri kuitwa pari hapana. Ya level yekutenda kwako kuti mukutenda kwangu doro rinondikanganisa chii. Ndo zvapo chete. But ini ndiri kuona nemukuru muri true. Chinongoda kuti mubatane kuti chamaronga kuti muite muri true chiitwe. Muchasadza mobva mutsika yekuita zvokufungirana. Pane nyaya yekicheni yamai. Andizvo. Tsvimbo yacho kana pasina kicheni muda kuiisa pai. Muda kuzviisa pai. Chiwanhu chedu chinotaura kuti kicheni tsvimbo dzinogara pai. Mukicheni ka
asi mukicheni macho munofanira kupota muchipuswa moto andizvo ndo chiicho ndo chiwani izvo zvitsvimbo dzamurutaura idzi dzimboripi pindura tsvimbo idziripi tsvimbo ndipo takatsvaka mubatsiri akati tsvimbo saka muri kunongedzwa ndiwawo kuti makaipa inyaya yetsvimbo hadzina kuchena dzakaraswa akarasa tsvimbo ndiani ndini ndakarasa ndiyo nemhosva nekuti ndiwo akarasa tsvimbo avo vanhu vakarasirei tsvimbo paine vari kudzida vanga vari kuramba nguva yacho chitendero chako iyoyo hachikubvumiri kuti chiwanu saka there was no need for you kuti ubate chiwanu ka uchinochirasa pamusoro nechanga aiwa iwe wati unoenda Methodist uri mubvuyo hauiti zvedora hauiti zvechiwanu asi chakazokupa simba rekuti ubate tsvimbo dzechiwanu kunoisawo mataka kana kupisa simba iroro wakariwana kupi handi dzako batsvimbo handi dzangu ba saka wakadzipisirei ndakataura kuti uya ndira kuti ndikurasi handi dzake handi dzake tsvimbo ndedzamai nani nababa wani wedu baba wani wedu muri wangani tiri wairi then why did you make it a personal decision kuti chinhu chababa wedu uenda kupisa uri wani ini ndakafunga zvendamudaidza achiramba kuuya izvo akadaidza ukamudaidza akaramba kuuya handizvo zvakangofanana newe zvakadaidza kubika chenuro wakaenda aiwa haisina kubikwa haisati yabikwa saka wakaurawa here aiwa haisati yaurubikwa pachenuro ndati uri kuenda here kobika chenura kupi ndiri paumba aiwa paumba pedu ndiripo basi ndinge yababa yakanaka zienda nditi yakanaka tsvimbo ndo dzakashata tsvimbo ndizinazi ndosaka vari kunongedzawo pamba nemunhu akanyata rupa matisi pamba pemuridzi wetsvimbo ndoporugara nditi asi tsvimbo dzake ndo dzashata tsvimbo dzake ndo dzosikati tsvimbo ndizati ndakubvunza tikati nhasi uno endawabike chenura endai mobike chenura uri kuenda here kurubikwa chenura ndinoda kubika wanobika ina sandibati ngawabikawo ndakadai ndiwe kumbobhema foya muhachakaida asapa ndiwe kakabhema foya muhachakaida shuwa munhu wemethodist ari kubhema foya ndamanikidzwa zvewamangara wamangara ndakamanikidzwa wakauya iyo zvodara ini ndatona ngesamuel hana unditaura ndikuya kuno izwai bambo let's be consistent in our beliefs andizvo let's be consistent in our beliefs ngatisati chimwe chinhu ndinobhiliva chimwe chinhu handidini handibhilivi kwandine interest ndobhiliva kwandisina interest handibhilivi no it's wrong kana mafunga kuti muri wechechi itai zvechechi musamixe chechi nechiwani kuti mati doro handimwi asi fodya ndinopema doro handimwi asi foma ndifodya ndinodini hakuna murume akakura akasimba akangwara kunga imimi angamanikidzwa so easily kumanikidzwa hau akakumanikidzai hau patika you had the right kuti handibhemi chakakuta sei kuti muti ndinoona mata handibhemi chii damakandibatsirawo mambo muna makatibatsira mamutoripo mufunga ini ndikubatsire nandiripo ayo mamuripo changamiri nandirikuke but muri kunoka saka ndaikubatsira makazoya migarawo kuti this is a family problem in order a family solution tirikuzwa ndiri ngatimboise zvese kusaidi ndinogara ndakataura nevanhu mune mapostori handingamaona mapostori avaende kwakanjanda ayamaona ndiye kwakanjanda aenda kushato kupi kumba asi mapostori ajohani chi maranga ayamaona arapa sendini murodi
ini ndichitaura naye wakati Shumba munhu anouya kuchechi akachena. Murikuzanitaura? Ndizwa. Kana kuine munhu ane kuchechi kwangu ane chinhu chichida kugadziswa kuchiwanu, tinomupa mukana wekuenda kugadzirisa kuchiwanu. Wozodzoka muchechi adini? Achena. Musatore chechi kuita nzvimbo yekohwanda. Musahwande muchechi, chokwadi chinobuda chete. Tichataurira mufundisi. Mufundisi ndio zvandatauriwa. Ndotaura. Mirai bambo uyaya. Ndi pano. Bambo uyaya. Mufundisi wenyu ndiani? Ndi mufundisi Mavhungwa. Ndi mufundisi ani? Mavhungwa. Mavhungwa. Ndipewo nhamba dzake dzefoni. Ndida kumutaura kuti mufundisi Mavhungwa, ndinombongoresa mutendo wako mbichana, wozodzosa hake kuchechi agadzisa nyaya yake ipino. Handizvo? Ndizvo. Saka tikuti bambo, pamuri kubva panapa bambo, ngatibatane nechini muning'ina? Ndimukoma? Uning'ina? Muning'ina? Munoona chikakawanda kacho zvinokonzeresa problem chii? Don't involve too many people. Kana muchiita chinhu chenyu. Unuzwa? Argument between two people is easy to solve than an argument between 8, 9 people. Because chakuitika munhu umwe naumwe pa8 pa umwe naumwe ane mafungirani. Pamuri funga kuti magona, umwe anoti aiwa ndipo matanga kutadza. Pamuri kuti matadza, umwe anoti ndipo magona ipo pa. Andizvo? Saka ini ndikumbira kuti chimbosiyai vamwe vanhu vese kusaidi. Rongai muri 2, mukoma nemuning'ina. Kana paine umwe muning'ina aripo futi, kana mukoma, kana hanzvadzi, kana chii, tora nai wana wani? Wanyamunhu, muridzi wechimbo dzamuri kunetsana nadzo. Waridzi wechimbo, wana wechimbo, ndimi wana wechimbo wasara muri 2. Pamwe kuti mudai bambo, tsvimbo yomururamba nhasi ndiyo yakakuchengetai. Tsvimbo yamuri nhasi yamuchada kubata ndiyo yakakuchengetai. Ndapumwa zvindiwa. Aiwa, saka iye kuchapumha chisiyana ichi. Wangu andipumha. Aiwa, iye tatopedza bambo. Wakashata yo. Mukoma, chizwai mukoma. Takutangira futi nhasi panyowani. Imi mune muning'ina wani wenyu, handizvo? Endai mogadzirise musha. Kana paine zvida kuitwa nenyaya yetsvimbo, zvakawanda zvinokwanisa kuitwa netsvimbo. Kana makaenda kutsvimbo korasa, kana kuti chii, munokwanisa kutsvaga imwe tsvimbo inorevererwa muchikuwa kuti wana mai woye, tanga tafarisa, kubva tatora tsvimbo yenyu vataenda kodini, korasa nenyaya yekusadini, yekusaziva. Zvino tadzosa chii, taanayo. Mochiita zvamuda because chiri kunetsai chinhu 1. Muri kufungirana kuti tsvimbo iyi pane umwe akabenefita neumwe asina kubenefita. Igone. Pane uri kufungira kuti pane umwe zvinoitika akawanda izvo. Mumhuri chaimo, umwe akaita majinzi ekuti anoprodusa wana vanogona. Umwe obva aita majinzi ekuprodusa madofo. Handizvo? The next thing pakaita chinhu chaicho, kanhu kadiki diki kamunofunga kuti hakana basa, wazi mazviona, ndo zvikuisa wana wangu madofo wake wachigona. Asi uri ukanga kuti uyu iye majinzi ake agara ane wana are IQ yawo iri very high. Memory yewana wako neyewake zvakasiyana. Mwana wako akawerenga chinhu after 2 minutes anenge atokanganwa. But weumwe akawerenga under 5 years kuti achikanganwa. Zvatodini? Zvatosiyana. Hapana aroya umwe baba. Asi iwewe baba, uri kukanganwa kuti pfungwa dzako iwewe, ropa rako ndo rakaroya mwana wako. Majinzi ako iwewe ndiwo akaenda koroya mwana. Majinzi eudofo hwababa abvaenda kodzika kuenda kumwana kuti mwana aite futi dofo, nemuzukuru abvaenda futi dofo. Kuti sekuru basa rake ndere kusona bhutsu, mwana obva yakotora trade yababa yekusona bhutsu,
muzukuru wabva aizwa wabva atora trendi yasekuru wake chaiye kusora bhutsu waiza udofo muchii umwe wabva aita ndidhokota, mwana wake umwe wacho ndiloya, mwana waloya ndiinjiniya, uyu ndinhingi, uyu ndinhingi, zvakadaro. Majinzi ari kudini? Ari kudzika akadaro. Haisiwo mhosva yakoba, haisi tsvimboba yakonzeresa izvozvo. Iropa rani rako. Zviunderstand dzimwe nguva iwe kuipisa tsvimbo iyi, chawanga wasangana nacho chakabva kuti waita simba rekuti ndakuitora ndinoipise. Achakupisa wakadini? Akaisa kumataka. Saka iriyo kumataka. Munhu wakaenda naye unopaziva pakati. Saka imimi chiita iso pakanaka ka. Chironga ine muningira wani? Uyu. Muri tu. Modaidza munhu wenyu maita ragutu uchiri mupenyu. Wakawana wada kuzozvitsvaga munhu wacho atofa. Torereni muningira motsvaga munhu wenyu. Moenda kotora tsvimbo kwamakaisa kupi? Kumataka. Matora tsvimbo kumataka. Chibva mabatana muwake kitchen yani? Yamai. Moisa tsvimbo imo. Asi mushauya haufani kugara uri wetsvimbo chete because unoita yengozi. Ikagara kitchen yo isina chi? Isina munhu. Zvitori nani kuti mupe munhu musha iwowo. Muzukuru anoda kana kuti wamunochuza kuti pastendi yambuya nasekuru, dongo rambuya nasekuru wogara imomo, wosimudzira musha wani wambuya nasekuru. Asi tsvimbo kuziya kwandinoita, ikazi iumba yekumurambi yasiyirwa mukomana mudoko, anoita hondo because anoti ko inini mukuru mandishorei, imba yekumurambi ngeyangu nekuti ndini mukuru. Asi nhasi itsvimbo iyi ndinoziva inini pachivanhu kuti tsvimbo inosiyirwa mukomana mukuru, haisiyirwi mukomana mudiki. Saka mukomana mukuru apiwa tsvimbo, instead yekuti aise tsvimbo mukicheni make, akafunga kuisa tsvimbo mumataka. Angamuona muri kuzvidaidzira chii? Nyangwe muchina madhabamu kungotora tsvimbo inotaura nemunhu here? Fe muti yakagara yo tsvimbo haitauri nemunhu. Andizvo ko makadi kuti maina baba vari vapenyu, baba tsvimbo yanga iripo, baba aripo, makadi kuti baba tsvimbo yaiti diba yasiyai mairasa. Ndipindire changa kuti zvatotanga ndaregera basa ndipo pandauzi ndimuroyi ndiwa 2019 hazvina kumbotaurwa ba izvozvo. Ndazwa kuti basi maamuro muti masiya basa ndopabva nyaya. Ko pamamuri kubasa sei mai? What we were very friends. Saka boss mauzi muri hamusina mari ndozvikuta naye wari pana. Saka waroi wese hawana mari, munhu wese ukandokura wamuroyi ndozviripo. Wamuroyi wekuti wakura ndiye zvokuruka hama inhikiti usazokange. Tiritese hama inhikiti usazokange. One day you need each other. Chiwanu chedu ndo zvachinotaura. Bambo mukafa imimi muchawigwa neuyu, hamuwigwiba imimi uyu asati asvika, uyu haasi kuzowigwa ba uyu musati masvika. Nharaunda inomira kuzi izvi zvike zvinhu zvokutamba izvi zvamuita hawaiti chiroba izvo muruita izvi kutotamba yenyu kwamuita, hapana anoritara guwa bambo musati masvika. Saka chiimajinai kuti makuda kuzotara guwa remunhu afa asi muri mupenyu manga musikataudzani nezvinhu zvamaikwanisa kudini kutaurira muchigadzirisa newana. This is a family problem. Ndosaka ndati muri two ene mugare pasi, the two of you mwezotaura muri two, then mapedza imimi zvamune mawirirana mozodaidza mhuri dzani dzenyu mochidzitaurira zvamadii zvamawirirana kuti takudai takudai.
but chiri at stake right now inyaya yemhuri, kuti mhuri igadzikane. Zvinoda kuitwa mumusha ngazviite sei? Ngazviitwe. Kana zvaitwa muone kuti ndo kune dambudziko here kana kuti handiko kune dambudziko. Because munokwanisa kunge muri kufunga kuti kuchimbo ndo kune dambudziko, but kuchimbo hakutorina chinhu. Hamukonezwa. Saka itai kuti maavenues ese svikai mutsvage chaivo pane chii, pane dambudziko. Izvi zvekuswera muri kuengana zvina zvinobatsira. Iyo zvingazi mukoma wenyu muri vangani mumba menyu wasara wapenyu munoti chii? Murituka. Sei musuri ndiri wani? Aiwa. Ndakudza kuti ndikurakidzei kuti muone kuti you waste your time muchiwengana asi muri supposed to love each other because ndi masara muri two. Chamuda kuti ndikuonesei muri two varume imimi. It's either muri kuuraya musha, muri kusiya mauraya musha, muri kusiya madivide marelations mumusha. Muri wangani? Saka my appeal to you, go back, sit down the two of you. Itai zvinoda kufanira kuti zviitwe kuti mhuri iende chii mberi. Mweya wekufungirana chitosiya zvatopera mudaro. It's history now. Hapana sekuru. It's history now. Sekuru uri pano. Aripi sekuru? Uri pano sekuru kureva. Sekuru. Sekuru ngawabatanidze mhuri. Sekuru uripi? Sekuru kureva. Ndiye Sekuru kureva. Ndiye sekuru ndasoona sekuru arabvira kudhara runyemwerera. Pamwe pamataura pane pamwe ndisina kuzwisisa. Yes. Pachimbo yekuti ida kudzora zvepandiri kana kuti yangaiswa mukicheni. Ndati tsvimbo iyi yanga iri yechii? Ngemani ngeababa ndingati Itsvimbo izvezvo. Gano. Igano, tsvimbo. It's cultural baba. Hakuna musha usina tsvimbo. Tsvimbo dzega Izvo mushaedza wanga varume sora apa. Wese madango ese varume muri kuona wesa. Wesa wane tsvimbo wese neuta nemapfumo wanazvo zvemisha. Kana usina wakafuma wafa tinokugadzirira. Uri mubox. Tinogadzira kakadai katsvimbo dzaka. Dzadzi dzangu ngidadza ini dzangu. Ndingada dzangu. Azavo vaina handisi kudaba. Izwai. Izwai bambo. Ndofana kutaura don't contradict yourself. Mubelief yani yenyu. And you cannot say kuti tsvimbo dzababa handida dzangu ndiri kudzida. Ai, asitauri chiro. Mune here chamuri kuziva patsvimbo dzababa. Chamuri hachisi right. Ndipo ndataura kuti ndini ndakaendeswa nyanga. Ngenyaya iyo iyi. Ndosaka ndatika kana paine kasuspicion. Muri kuzwa? Patsvimbo dzababa. Andika. Fambai nemunina wenyu gadzirisai sekuru. Muri kuzwa sekuru nyaya tuka? Basa renyu sekuru imimi. Handiro ngoti kana masvika moto wazukuru ndauya motenge wadoro, Castro motenge wafoja, Everest. Mapedza mo sekuru tine zvirangu tamusuma mamatogara. Basa renyu sekuru pamwe pacho is to solve my problems ari within mhuri yenyu. Ndizvo zvei. Like ivo baba muna wazukuru wenyu tu wasara. Anditi basa renyu ndeye go between mubatsire wana maproblems aripo. Problem iripo yavana inyaya yetsvimbo yani. Yababa wenyu. Andizvo. Saka tsvimbo it cannot be an issue. Ndizvo zvei. Tsvimbo haingamboiti an issue yekuti ingabva yaiti vanhu upenyu ungabva wati vanhu tatowengana. Andizvo. Saka ndiri kuti vana wenyu havari tuwa kana vari kufamba fambai navo imi musekuru. Asi mabva panapa ndee mugare navo pasi munyase kuona kuti muri kutangira papi muchienda papi. What's the first thing chamuda kuita? Muchienda pazi next, muchienda pazi next, muchienda pazi next kusvika maproblems ese amufunga kuti munawo aita sei apera. Wana muni imimi mune wana muri vangani? Uyu ngaabve uku kwamuri kwamaenda muri vatatu achinopa feedback wana wani wake. Uyu aendawo achiita same thing kumba kwani kwake. Andizvo kuti watova nawo waramba wari in the picture wese wari kuseri kuti maproblems atikufungira kuti ari parikuita sei ari kugadziriswa. Kana muri kwati zvapera call your family together wese wazukuru wese wazukuru no tagadzisa chakati takadai apa tagadzisa takadai tagadzisa takadai nyaya dzapera. Because right now izvizvi wana wake wangambowirani neuyu newe avo patone mugano pakati which is wrong. Saka maona kuti mweya weuroyi uyo wabva wazotoita wese. Because uroyi wakubva kuna nababa wakupinda futi kuchi kuwana. Because the next thing uyo aruzi muroyi anditi akafa uchazika pano wasiyirwa uroyi anditi wotanga kuoneka pawana wacho takatifanana nebaba kaitire kake ane musoro wakafanana nababa ndeupi uyu zvikazi ndiye ari most likely ungasiyirwa chii
Andizo maakutodzikisa chituko chichidzika nechi which is not right. Ndotenda changamire church awa ruti church awa ngatimboise paside. Tomboita izvi zvipere. Wodzokawo kubhandirira rawo. Andofunga changamire ndotenda nekutonga manje ndabvaya sonzisa zvemataura ndanyatsozvifarira chaizvo. Ngozi dangwarana nekwanisa kunga wanzwa kutaura kwamaitaka. Ndandakagara uko asindazwa kuti chakamire mutaura zvinhu chaizvo. Zvisingaputsa hamuna kuti kuwakanisa in between. Asi manyatso vatsaningura zvaro garai pasi muri wangani muri waviri. Mukazoita wechitatu kana wechirongomuna pakudini pakushata. I think this is fair judgment yemaita chakamire. Ndotenda naye. Indikokumbira kuti kana muda kubatsirwa paide pamwe pamuri kufunga kuti ini chandaona imwe suspicion iripo ndekuti avo vakuru vakanzi nemunin'ina ngatiende takadai vanobva funga kuti munin'ina anegadzirira bhora kumberi kare. Saka let's avoid that suspicion. Pamwe pacho pamuda kubatsirwa come to us. Isu tiri maneutral kai. Ndizvo zvaye. Tokutaura kuti achimbopinda apo chimboendayo. Zvinhu zvenyu zvogadziriswa. Hatidi isusu basa redu hari kuona misha iri kuparara hatidi. Iyo misha inofanira kusimuka. Pamusoro Changamire. Yes. Ndandichida kuti tiri padare renyu Changamire ndibvunze mukoma wangu kuti izvo ari kuti anonamata munhu wakaenda korasa tsvimbo madhaka takazoti ngetiti rewind timbodzokepo timubvunze kuti mudikani izvo wakarasa tsvimbo madhaka isi tasangana nedambudziko remwana ari kurwara munhu iye akataura nemuromo wake akati ndaitozviziva kuti muchasangana nedambudziko iri. Saka isisu inino semunhu ndakafungidzira kuti mukoma wangu wakatora hake tsvimbo dzababa kunorasa asi pane zviripo nekuti mukanzwa kuti pane munhu adonha kana dai takagara padare panapa munhu akatambira foni achizwa kuti kana kuti mudzimai wake kana kuti murume wake adonha pano hagari because kudonha isaini yekuti munhu anogona kubva andonyarara ipapo. Magariro atakaita panapa munhu akazwa shoko rekuti munhu asiya kumba wadonha unogona kutadza kuoneka vanhu panapa ibva atodini vatomhanye kuti ndakunovatenda kune munhu adonha. Saka mukoma uri kutoita zvekuseka hawo nekudonha kwanu murume ari kupindira ruseka. Saka isusu kuti kana tiri kuti ngatigadzise zvinhu handidi kuti sematauro ari kuita kuti ati mwana wake uyu adonha ini ndofara. Ina ndifariri kudonha kwemwana wangu mwana wangu mangwana akafuma asipo ini ndinogotoketa for the family yacho yese. Saka ndiri kushaya kuti iye ari kuti akaenda kunotsvaga kung'anga wakatanga kung'anga first gwanga akanzi inodoti apiwa abhadhare mombe kung'anga asi kuti unonamata kung'anga ndiko akaenda achinzi ndoda mombe akandudza kuti ndoda mombe achizotizve pechipiri pacho akatenga jira dema nembudzi nhema mbudzi nejira dzvuku akasiya acheka mbudzi yacho ropa racho rikawerera akasiya afukiza ipapo. Saka ini ndiri kuti ndikandatarisa chinhu izvozvo ndozoona mwana wangu watangawo problem ndinoti ndaakufungidzira kuti ndiye anezvo asi ndiri kuzvitora hangu nenzira yakanaka. Ndosaka tatika zvakaitika zvese izvo umwe naumwe anga ari kutraya. Imi mamuna kuzotaura zvenyu izvo makatraya kusaidi kuti makazouraya mbudzi iri yewhite here kana kuti yebrown. Saka tiri kuti izvo zvese ngatiite sei? Izvo zvese ngatiite sei? Ngatichimbosiye. Handizvo zvakatodi izvo zvakatopfuura. We want kuti paite chi let's have a new start. Titangire sekuru ngawakudirecte sekuru. Batanai nani? Tibatsire vana. Tibatsire zviri kuitika so that problem dzese dziite sei? Dzipere. Handizvo. Saka tangire panyowani. Pamuri kudhautana. Titsvage. Mukangona pati kudhautana. Titsvage ndobasa redu. Tiripo. We assist you. Ndotenda chana asi ini ndiri kufamba ndiri nemwe ari kurwara ngoti manzo ari kuti ndakazongozwa ndakatoshama ndatoona yasamoni azvishamisi ngekuti ari zvonya is because angamugona nyaya ipo makafamba chi mega mobva mataurirwa zvamakataurirwa muri chi mega mabva ikoko uya kona rasamoni handiti kwari akutotaura saka kwamakafamba makazi ndini izvozvo maindoti it's wrong. Yeah, it's okay. Tudi isusu kuavoida zvese izvo zvizvo. Handika sekuru wapo. Handika chibatana ina sekuru muri watatu muri 3 babavu. Itai zvinhu zvenyu fambai mufambe mese muone kuti problem iri papi. Munozwa kuti kana muri 3 kudai. Nyangwe kazi problem iri kwa muri mimi. Muri 3 kudai. Munokwanisa kutogadzana muri 3 ikoko motogadzana zvinhu zvenyu. Vanhu vese vasingatombozivi kuti pane abatwa pakati pedu anga ine problem yakati. Motogadzana muri 3 asi ikaita vanhu 15 ikaita vanhu 15 inosvika nhasi uno inosvika nayo kuUK kuzoabata atazombata nhasi
Akamona? Ndinosenza hangu shamira. Gutsikana naye bambo. Tikuti isusu kana musina kugutsikana ka kwamuri kuenda ikoko. Let us assist you isusu. Ini kubvapo takapiwa chiremba nedare rino. Hapana kumwe kwandakazomboenda. Izvo zvatatozvizwa izvo. Tati takuti Tangazve. Tanga panyuwa. Tigadzirisa sekuru achiti dini achitungamira. Ende sekuru chibva manyoresa namba dzenyu apa. Ndinoda kuti follow up ndizoti sekuru maapapi marongei kumataka tsvimbo dzakaona. Yes, mataka tsvimbo dzabuda ere mumataka. Kicheni yawakwa ere. Saka tsvimbo idzi dzenda kundonyurwawo mataka dzodzekera. Munhu akaisa tsvimbo azari kuzikana. Ende ndazwa kuti pautaudzi wetsvimbo zvakatotaura kuti nduzviziva kuti tsvimbo muchazodetsana. Saka wagara ari reda ruziva kuti tsvimbo dzichanetsa. Saka izvo aripo chenemo mutaura kuti dzanetsa manje. Mobudisa tsvimbo mataka dziwe dzipinde mukicheni. Sekuru ndii mune responsibility yekuona kuti tsvimbo dzabuda mumataka. Handizvo tsvimbo bambo hazitauri nemunhu ba. Muchataurirwa kuti tsvimbo idzi dzakanaka kana dzisina kunaka dzokirinwa. Handizvo kana dzisina kunaka tsvimbo dzinodini dzinogadzirwa kuti dziite sei dzinake moturika tsvimbo mukicheni zvapera. Asi kicheni kuziva kwandinoita musha unoita kicheni isikapindwi kicheni iyo ndeyengozi. Kana zvidu zvinhu zvambuya nasekuru zviri genuine riri dongo rambuya nasekuru wamwe tinotomarwira madongo anambuya nasekuru kuda kugara ipapo ndopaigara mbuya wangu andikutopada. Asi kana kwenyu kuri kushaya muzukuru ari kupada kubva pane story. Gadzirisai nyaya kuti pamusha apa ngapaite munhu ngapamboshayi muzukuru wana anoda kudi anovaka hake musha wake ipo wogara ipapo. Asi muzukuru kana agara ipapo handiwo muri kupa tsvimbo. Tsvimbo dziri kuenda kumukuru wemusha ndokunogara tsvimbo. Kana kumukuru asingadi muning'ina tsvimbo anokwanisa kutora achichengeta mumba kwani with your blessing. I will do so. Yes. I will do so. With your blessing. Yes. Handina problem. But ndikuti mutemo unoti mamukoma. Azishona inoti baba. Kana maendesa tsvimbo kwa baba munini. Maendesa ukuru. Ndo kwaana baba kwa. Ndio hapa. Damupa. Ai hapana kupaka kwa Kwa mruro tize. Ayo zeba. Hatuna kuhandirana ba. Ndiwe mukuru. Hata kuhandirana ba. Mukuru ndimi bambo. Mukuru ndimi bambo. Chengeta zvinhu zveukuru. Mangwana zvinokanisa. Uyu unofamba kuzwa wakapamba chi? Wakapamba ukuru. Anotanga kutora futi ndimi. Ndimi unotanga kufamba utanga futi akanitora chi? Akatora zviro asi ndiri mukuru. Pamusoro changamisi. Ndine 1 or 2 words. Ini nandikumbirawo kuti munina wangu haafiri here kuti zvakataurira wana unofanira apologize mukoma. Mukoma, sorry for that. Not only kuti kunditi sorry ngemuromo. Ani murupaso. So kundoti sorry because masoko ane wana umu haana kumira mushema. Aiwa. Akataurira kuwana. Ndo saka ndati. Kana wangu uye uripa unozviziva mwana wangu. Aiwa. Ndikukumbira. Ndapazwa bambo. Kuti tapazwa. Ndo saka tati pakati penyu tiunzane. Sekuru. Handiti. Taunza sekuru. Basa rino kuti pamusangana muri vatatu. Mukoma. Zvakaitika sorry. Iwo mukoma kana ine zvakakanganisira muning'ina wangu chi sorry. Ngatiende chi tochidi mutangira pamwe. President anomboseka padare ramambo. Kwazi ndaseka kudini. Akusekeko mudari. Kwazi waseka kwazi mukoma wangu waseka. Alright. Ndaseka. Alright. Right, saka sekuru. Chienda hivi. Ndazvinzwa chakani. Asi mudala. Ninyoreserewo namba yasayani. Yamufundisi mavhuru. Yamufundisi mavhuru ndikuita namba yacho izvo zvapo. Ano ndokunyoresa. Sekuru mamanyisa namba yifuta. Zvakanaka izvi. Adzishimbo mataka. Zvinhu zvanakupai sekuru assignment. Wanhu wanga vanogare pasi. Mwamani pa report. Okay. Then mwamani tichase mondipa report yekuti tsvimbo dzabuda ero mataka. Okay. 3 mondipa report ere kuti kitchen yatanga kuwakwa. 4 chenuradza nesvitsa zvabikwa ere. Zvakanaka izvi. Right, handi. Amaita basi.